Vanhu ava pafungwa dzavo vaiti murungu akavigwa nogoridhe kana ano mari yatori marobha kana vari vana muno tikurobhewa marobha vana varobha munhu akafa kudhara. What about ininiwo zvangu vachiziva ndatengesa forge apa vari kufungidzira kuti ano mari. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV no the best entertainment TV kubva kumarutivi mana yese emuZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Zvinoreva kuti chimina pasi zvichikonzera kuti nyika iome. Kana ari rudzi rusiri rwenyika ino tinotaura tichiudza mwe midzimu yedu isisu yenyika kuti yegoona kuti ingaita sei sokuti anenge ari muranda kwatiri kumidzimu yemunomu. Kana ari muranda kana muchinge mamutadzira chipo chengozi inouya munyika yenyu. Saka kudziva ngozi kuita zvaanoda iye tomukumbira kuti mugadzire saizvozvizvi. Tamugadzira saizvozvizvi anenge akuzoteera munhu akaita izvozvo chaiye zvisina mumwe asina mhosva parutivi. Taona makuseni muchiuchira pamuti wemuhacha. Muti wemuhacha wakakoshei unei zvawinazvo zvasiyana nemwe muti amaenda pamusasa kana pamunondo maenda pamuhacha zvinorevei. Ya pamuhacha tinouchira zitateguru renyika ino rakafira pamuhacha, asi pane vana vavo nomuzukuru wavo vamwe vakafira pamukute mumwe vakafira pamuzhanji. Saka kana isi tichiuchira pazitateguru remuhacha ndorichaudza chii vamwe vacho kuti aiwa zita rezitateguru rafira pamuhacha rinozikanwa here. Tateguru wacho ndichiumbe asi muri varidzi venyika ndigwangwadza akazokamuriro mwana wake Nyaundi ndiane inei inonzi Shangure. Taona muchipira payapa muchiuchira gumi nekaviri madzimai achipururudza katatu zvinorevei. Ya kuuchira gumi nekaviri kuuchira mativi mana ekuti kana mamwe makombwe anobatsirawo pamakombwe edu kuti zvaitika chimina ichi choitwa sei vogara dare votaurirana vorerutsira vanhu vanenge vasina kutadza munyika mavo. Ndaona makupendera mazigi makuita se munopukuta maoko enyu katatu zvakare kuti tegove vanhu sezvatiri. Kune mashaya ane pamunhu wega wega ane shave rake. Saka mashaya ndo atinenge takuudza kuti atutsirewo zvavanotipa pamusoro pemashave edu. Sokuti kune mashave makuru akapfuura mashave atinawo. Ndaona zuva ranhasi kwashanda vanzi madzisahwira. Vanhu vangatezoti kukosha kwamadzisahwira pazviitiko zvanga tinazvo nhasi izvi zvakamira sei. Ndaona masahwira ndiye azonzi vanhu vonge vadai. Sahwira anove munhu asiri hama yemunhu iyeyo anenge achitokumbira kuti isi masahwira tiri kukuyamura hatina chatakakutadzira dzokera kuna akakutadzira nenzira yekuti isi hatina kukutadzira takutokuyamura semunhu ane mweya unenge wedu. Taona vamwe chidiki vachitya kubata mapondo aya asi tazonzwa muchiti zvine makomborero. Kuna ngade kuziva kuti makomboro anozobva pari. Makomboro nzvekuti kufara kwake uyo izwi rake rinosvika kuvashavi vanogona kubatsirwa kuvashavi. Vamwe vangezoti mati vashavi zvakamira sei. Vanoita kuti ufunge kuti nhasi kuseni kuno ndoda kunoita basa rakati rinondipa zvinouya kwandiri. Naizvozvo wakazvifunga midzimu iye inotaura kumashavi kuti aiwa uyu mubatsiri pakati. Saka mubatsirewo kana uchikwanisa kumubatsira. Mashoko andinayo ndichitaura ndakamira pano semukuru wemayuthi kubandiko revechidiki chigaro changu PCO province. Chitiko chiri pano ichichi hachina kutifadza zvakadai izvi zvinotikanganisa mukurarama pachivanhu chedu. Ndosaka pakasvika shoko rikasvikira kwandiri ndichifonewa nemayuthi ndichiti svikai pagiraundi tichizobata chief. Zvakadai zvinotikanganisa mukurarama mvura hatikwanise kuti tikwanise kuwana mvura upenyu hukanaka. Naizvozvi vana vadiki kana vari mayuthi afukura tichitarisira kuti vana ivava vatokanganisa chivanhu vanofanira kupinda mumaoko yamambo kupinda mumaoko emapurisa nokuti pafuku apa hatina kuona musoro nemamwe mapatsi kuti zvakafamba sei.
uyezve isu tichida kuzivawo kuti vazouya vazoita pfungwa dzokuuya kuzofukunura mufi akafa kudharadhara ari murungu, pfungwa idzo dzinenge dzambobva papi? Izvozvo tichallenge yakakura munomu. Nguva yekutengesa foja tiri kurobhewa, vabereki havasi kurara mudzimba nguva yekutengesa foja. Munhu wouya, vanhu ava papfungwa dzavo vaiti murungu akavigiwa negoridhe kana kuti ano mari, yatori marobha kana vari vana muno tiri kurobhewa. Marobha vana varobha munhu akafa kudhara. What about ininiwo zvangu vachiziva ndatengesa foja? Apa ari kufungidzira kuti ano mari, ko inini mubereki atengesawo foja yake mupenyu anopona, anorarama here? Tichitarisa type yesando dzakashanda apa nezvakashanda apa izvi, zvinhu zvinokuvadza, zvinhu zvakanyanyisa. Saka ndiri kuti hangu kune vari kundiona nevari kundinzwa, ndiri kutaura inini kuti chiitiko chakadai ichi vabereki achivaraidze, achinakidze, nokuti isusu upenyu hwedu torarama nemvura yemudenga, hatina irrigation. Ichi chiitiko chinokanganisa mvura kuti inayo ichi. Ndosaka ndakasimbirirawo kutsvaga iye murungu wacho uyu akasara, ndakamutsvaga nevakurarama nawo kuti tichivazivisa kuti ndo chiitiko chaitika kupi, chaitika kunoko papfungwa dzedu. Pakutanga isu tandisinei nezvoporisi, asi ye murungu anoda kuti vanhu avasungiwe sitailwira kuti mabhonzo aya yavhariwe kuitira mvura iite sei, inaye. Ava vanhu vakaita izvi tikususpekta kuti vanga vakadhakwa, tiri kuti pasina mutoriro, pasina guka. Saka musoro uyu vanofanira kutaura kwavakaenda kana vabatiwa, votiudza kuti ko musoro murungu ukaenda kumamabhonzo akaenda kupi, ndovata kutobvunza zvese zvikudikana papi, zvikudikana apa. Asi inini ndoti hangu basa raka mapurisa yakashanda basa, kugona ngavabatiwe vari vakuru vasiri mayuthi atotungamirira. Mayuthi anenge atinyadzisa zvachose, yanenge anyadzisa inini leader ondigere papi. Ndo mashoko yangu chete iyaya, ndapedza. Right, obuvudza panye murungu kosi asina kuzoti anonzi aifanonga vauya nezvo. Murungu uyu anonzi ari kurwarisa, saka mukomana anzi Hendrix ndo andiri kucommunicata naye, achitaura nemurungu, achitaura nemurungu, tichitaura kusvika ndavapa nhamba dzachief pavakauya kumba uko vachicommunicatawo. Saka ini kuseni nezuro akandifonera akati afona vanhu vokwachief vauya kuground, saka vatava kuda machira mhando nhatu. Saka ndikumukira ndiita sei, ndotenga machira iyayi. Saka ini pandazoyawo kuno kupa ndaitofungudza pamwe vatoya kuno kupa ndasvikawo asipo mubva ndaisa message ayisati yadhirivhara, ndobva ndabvunzawo vandikapa nhamba vatakapesa kuti anayi kuseni. Right, machira tazoona pane 1 jena mamwe acho aripo zvavo. Zvemachira manje andichaziva makutobvunza bhozi aitaudzwa 3 types, reblue nereblack nejena, yari ma 12 meters. Asina kupata ipapo zisawira mudzivirire akawana chino musvika kubva kune uyo asina mabvi, asi vakabata ndovoteerana naye ataurira mutanga asina ratinoziva izvi ndinoruziva
ndinoziva zvakawandika zviri pasi penyanja seri kwegomo zvimumhepo nezviri mudongotanga. Inyika yedu idunhu renyu natiri kuombera tiri zvakaita mamunakana moudzana nezvigaro zvenyu ukapana pamusoro nevepazasi penyu kuti ndo rakaitika mudhonje muri mudunhu renyu changana. Rerutsirai vanhu mukumbire kuna vakaitirwa izvi. Mvura inaire vanhu vasikasaome. Asatera vasina kumurwisana naye atera akamurwisa changana. Iroro ratati tikuudzei makati muri maharo nechinga imwe chete vandataura takati ya zvakavanzika zvinozivikanwa nemi ndiro shoko changamisa pane zvakaitika chimunakana tinotenda. Lero kamatendero kuti ave tateguru imakabereka matsairi wemakwana vasimbi wemunhu sungirai vakanaka asingakurume kurisana akaripara ndiye akaripara changani romumwe aitorwe nomumwe izvetongerwa nomumwe iye ari yese akasara matombo ariyo changani. Ndiri kurevai machembere kuti tsairai makwara kuno vese akawira omuri asina madzuri kuti ana asawira ndiri kubatsira iye asi vakazviita nava vanoteerana vari vese vakapinzire vamwe. Ndiri kunoona zvakavanzika ndiri munhu ndiri pasi pegungwa seri kwegomo ndiri mutombo kana izvo zviri mumhepo munofamba nazvo changana. Zviroro tinotenda kuti kana mazvinzwa muchateerera changana. Zviroro machinga ndo rimwe chete ratiri kutaura. Munoona zvakavanzika patenga tichikurukura kana muchizvinzwa asi tinodhokorora. Vakacherwa zuva remunhu asina mazvi vakachera ndo vane mhosva vari kugadziridza vana mhosva. Imi munotakura utano museri kudzivirira hondo kana kurwa hondo. Saka munotidzivirawo hondo iyi ngaiende kuna akaipara changani asi ngaipindire. Kupindira kwatinoita vanenge vabvuma yorerutsirwa nemi kuti hatina chatinokwanisa kuita pakuvarerutsira changani. Zviroro asati titaure murizive moudzana ini munosvika kuvakuru vaudzawo kuti vasina mhosva batsirai vatibatsirewo kana notenda amba marinzwa kana vashai kuuchira kudai kuguta kubva kwamuri ini vashai wese ari kupururudza neari kuuchira kuguta saka vanoda kututsirwa ushayo hwavo kuti vawane maguta changani asi zvinokanganisa
lazima kuna wanokanganisa kana vachinge vakumbira ruregerero varegererei ziva kuti vanenge vaita vakuziva kuti zvine mhosva asi mhosva vasiiona imi ndimunoona kuti asakuziva ndiuyu kutaurirana kana pane chiripiro yokuti verutirwe imirero makuvanzira sisi kangani kuti hatiipindire uri mangwana ndichatagara iroro changani Motenda Tendwa. matendere maita basa zakatavati isitiri ana asawira pabasa iri iuyo asina mabhindateri akamutadzira kwete kune vava vakumunadziridza taura tapurukura kuti munoona zvakavanzika imuona kaitiro kanenge kachiitwa changamiro ndiroro changamiro tinotenda murume aro netsvimbo imwe chete tati mamina pasaya ana achateerwa nemhosva yokuripira kuti vamwe vaone maguta ndiroro changamire ndimoudzawo varidzo yenyika yanyaundi ivo vaudzawo baba wavo baba vaudzawo baba wakewo ivo ndoziva kwavanozvisvitsa ndiroro changamire takabva taudza machembere takati machembere ndimakabereka matateguru ndimunoziva zvamakaita pamakabereka mhuri dzenyu saka move pamberi muchitsvairiro makwara musanete kutisungire munja nenzira kuti hapana asina kuberekwa nemuchemberi asina mabvi akasorwa nevakasora ndiyo ndavateverwe hamungaberekane kurumai musana anozouyawo kumbira ruregerero asi kunyimwa changamira moona zvamungaite murimi hamungarambe mwana kuti atadza kana auya kuzobvuma anorererwa wokumbirwa asina mabvi kuti aiwa achimuregerera kusaziva irombe ndimunenge maane tsananguro changamira ndiroro changamira takabva tataura kumachinda sevarwehondo kuti zvibude ndimumachinda kusabuda ndimumachinda nokuti ndimunenge makatarira pamberi pamatateguru makatakura uta nemuseve zvokurwisa nokudziva saka tinokuudzai machinda tinokukumbirai machinda kuti munenge munotitungamirira isi hatina chatinoziva tinoperera pasadza izvo takaguta zvapera saka tinoti ndimo tichengetedza iri ripapa iri
rakaitwa navakaita unozviziva Machinda, isa hatipo, asi vamwe vedu. Saka varegererei kana vachinge vabvuma. Kana vasina kubvuma, swinyai vabvume. Vabvuma movapa mubhadharo wavanofanira kubhadhara. Ndiro changani. Tinotenda. Zokubira kwamuri vashayi. Aiwa, kuchira kudai kutaura uku zvakasangana mweya nokuguta kuti tikwanise kutaura. Naizvozvo usaperere ipapo, titutsireiwo tiwane mashaviro muchititungamirira pakushava, tiwedzereiwo kushava kwatiri kuita. Ndiro vashaya tinotenda. Tinotenda ndiroro chairo. Tungwa zvakanaka. Namai vatangati nawo machembera. Machembere vatangati nawo mai uyai kuno. Alfabet nama. Sawira avana chavakatadza vada kubatsira kunoza asina mabvuri. Ndimoziva zvokutaura, ziva kuti ndimunoziva zvakavanzika. Zviri pasi pevhu, pasi pegungwa, seri kwegomo, zviri mudombo nezviri mumhepo mamunofamba changani munoona. Kudai kuchirawo akaita izvinovaziva ndo ndavateverwa neasina mabvi vakaungana panazvo vari kubatsira iwe usina mabviwo kuti vakuise pavakunga vafukunurwa. Havana mhosva newe, vabatsiri kwaurusha. Saka ndikuudza nidzime kwangu vari zvedu kuti vazvitambire ndiro rochangana.
sungure munzwa chimbomira kusungira uyo akaruma musana akaita zvisina kun'anga chimina pasi nyika yenyu sungirai vari pano ari kudhorera chivanhu pamunisangano kuti hazviitwe kuti munhu avigwe kaviri saka tibvumirei timudzorere mukati bhazi risaome havana mhosva vari pano vasa vakatadza rimunovaziva ivo ndavateverwa vasina mari tinotenda machemba ana mazvii moudzawo machinda matakuri outano museve kuti ndirori rataurwa vodziva vanotadza kudaro vorwisa vanovarwisa ndiroro sangano satina simba nazvo vari kumhepo ndimune simba nazvo ndimunoonana naipapa ndimototaura naasina madzi kuti wakatadzirwa chirega kuomesa pasi unodzira kuti wakaiswa pazuva takudzorera mumba yako ndiroro sangano tinotenda vashanu kuuchira nekutaura kuguta saka mototutsirawo pano kushava kwenyu kutipo ushavi nekuti takaguta motutsira uyo asina madzi akakanganisirwa saka tiri kuti aiwa tiri kumudzorera mba make mutonodzei asi vanodzokera vasina mhosva vadzokera nevana mhosva asika kana asingaripira mhosva yake momuregerera sokuti munhu anotadza panyama roro sangano inotenda aiwa mainstructions anobva kuno haabve kwamuri mangu ari pasirapa panapa kana mafushiro kana mai nesemende yacho ngayo kuno kuduze kuno musamutaudze zvakawanda namai munomukonufisa mabe ako ari kunhonga kwazvo unongobvisa mamdzamindima mchutu yakuno aripo dai vakomana kwengwa tipeka mafoshoro vamatuma avana kuene foshoro yacho niwekana aiwa
Wabuze chite manda wapfumire kuita chinhu chitamboneswa. Unaita uchita anowira kuti ngoma ikakakosha awire ndo chino chacho ndashatika pesa tamukwama Chenjera ara kuwira iwe. ndiro zvandikuudza nduwire donhere mumuoni aita volunteer Anopenda kukwama volunteer kuti ngeite aiwa ari kutaura sawira ataure shamwari sawira adaire shamwari kanda kutobuda pa TV shamwari satabuda toenda izvo kuneko ndakakutondeka asi munozoti wese akandivenga hapana vanozvakati wakazikani ndakazvariwa kuningira nendupenetaka yakoitagarureka uzozawo masaura akati murehwa kukorewa zvaro bati zisahwira chaii pane panoona bebe watazvinesidazangarure pane panga pane mabhonzo tudiki iri ndonozotanga kuuya ndinozotanga kuuya mugomba papi apa izourugo vachira anobadi azara bara sumudza shamwari watadzoiga chakuigai kana mafasi michirapa makwasa kuti asauro muru hapana kaviko kuti hara apa dzasidasecha apa pasisina zva Chakun. apana iwo foshoro ndipe ngofoshora mena apa pane maponi